Makadi yambo. Tinosimba makadi nezvino. Tiripo isu akadi matari. Ewa matari tinoedza kupfekaidza nepatinogona napo. Vari kuya here vazukuru? Ndinotenda kuti vari kuya vachibatsirika. Handitika. Tine nyaya yatiri kufamba nayo Mbuya. Takamboibata masvondo apfuura. Inyaya yemudzimu. Mawira anoita mudzimu, chinonzi mudzimu chii. Pasaka nhasi tinoda kuti tipindure kana kuti mupindure mimwe mibvunzo iri kubvunzwa nevazukuru maererano nedare irori remudzimu. Vamwe vanoti mudzimu unogona kuuya even kana kune vedzinza uripo vagozviona kuti uyu mudzimu vagougamuchira. Dzimwe dzenguva pamwe tingati vari muprocess yekuda kumugamuchira mudzimu kana kuti vatopedza kuugamuchira sezvinenge zvataurwa matare mudzimu unobva wanyarara. Zvikonzero zvii zvinenge zvakuita kuti ivo vanhu vachiti isusu tagona zvese tapedza zvese taakuchida manje mudzimu wedu kuti uchitipangira matare sevanhu vemhuri kana kuti vedzinza ivo vakunyarara? Chekutanga chandingatanga kutaura nacho ndechekuti mudzimu kuuya kwawo tinoti manake kana kuti takomborehwa nokuti hapana achafira murima. Munhu wese ava neziso rinomutarisa. Zverati ukava nemutariri kashoma kuwira mugomba usina kuudzwa. Asi tiri ipapo zvekare pane dambudziko rimwe chete raita sokuti riri kunetsa kuti mudzimu yana ambuya kana kuti yana sekuru, kunyanya yana sekuru, iri kuwanzo kugara pavanasikana. Asi nawe iri kunetsa kuti vanakomana vanoti hazvigoni kuti mudzimu ungaenda here kuti wasekuru ungasiya isu vanakomana tiripo chigara pavanasikana. Chekutanga ndingatanga nokujekesa kuti mudzimu unouya wega. Hakuna anokwanisa kumomberera kuti uyai pandiri kunze kuti kana uchitoshereketa. Asi iwo chekutanga unonzvera moyo. Woona kuti unokwanisa here kuzozvitakura, unokwanisa here kuzotakura matambudziko edzinza. Tiri ipapo mudzimu unouya kuvanasikana wotaura ndini sekuru. Pampacho panguva yekuti tiomberere kuti titambire pane kunyunyuta kunoitika kunyanya kuvabereki. Chekutanga kuti hazviiti kuti vanin'ina vangu variko kana kuti madzikoma angu ariko zvonzi baba vangu kana kuti baba wababa vangu vangauya pauri womwana waZuro. Chaita kuti chivanhu chidzokere kuvanasikana nokuti tinoziva vanakomana tikatarisa makare kare maitorwa nana baba kana nana sekuru motsindidzwa kuti dzimwe nhawu hadzitaurwe. Asi kono tikatarisa kuti mudzimu ukagara pamwanasikana unotaura zvese nokuti nguva yokutsindidzwa hana kuiwana. Pampacho unogona kurega dambudziko richipinda mumhuri uchiti ndakanzi izvi hazvitaurwe. Nokuti tinoziva kuti pane rinonzi dare rataikura tiziva kuti vanasekuru vedu nana baba vedu nehanzvadzi dzedu dzaienda dzonotandara. Vari ikoko vaitaura nhau dzakawanda, dzimwe dzokudzidzisa, dzimwe dzokuudzwa kuti mutemo wedu hatitenderwi kuti vanasikana vazive zvinoitika mudzinza. Asi iko zvinokuda kuti vadzima kuti vanasikana vacho ndo vari kurasika vachitadza kuziva gwara redzinza nokuti mwanasikana nhasi wongutoti mwanasikana asi nokufamba kwemakore vanodzamara vatete vedzinza. Havachisina chokudzidzisa. Saka mudzimu iwoyo ukauya unotonetsa pamwe pacho kuti urambochienderera kumberi nokuti hanzvadzi yangu pamwe ichifamba ichiti hazvigoni kuti ungagara pananometa, regai ndiende ini ndimirewo. Pane zvipinga zvokuti mudzimu unogona kutotsipikwa. Tototi hwati vahunhubu hwakuitwa. Pamwe pacho anotoziva kuti mudzimu wasvika, munhu anogona kutora fuko anga rakafukwa nemudzimu orishereketera. Mudzimu iwoyo kana watokanganiswa hauchakwanise kudzoka zvekare uchipatsanura sokupatsanura kwawaita. Unogona kungodzoka uchichema kuti muchabvunza kuti chii chakaitika, anoti handizivi. Vagona tonzi waitinyepera. Asi vari kuziva kuti chakakonzeresa chinyi. Kuita zvekare pamwe kuti kune vanoziva kuti dzinza redu rinokumbirirwa sei. Vanotoenda vonokumbirira kuti aiwa kana zvakadai muri pamwanasikana garai mazorora. Vanokuita kwavo kwavanoziva tikadai sekuru vanouya.
asi tikavaudza mashoko ava vanogumbuka, havachakwanisi kuuya. Zvichanetsa munhu akagarwa nemudzimu kuti ucharamba uchidzoka uchipagwara semapiri awaita pakutanga. Asi kana ukatambirwawo nemaoko maviri, munhu wese akagutsikana, matambudziko akaita seiwayo angaita semashoma, angazorora. Koita zvekare pokuti mudzimu, iwe wakatakura dzimu rinouya toti uri homwe, unofanirwa kuziva kana tikurarama nemutemo kuti mudzimu uri pandiri haude chinyi, ndio muitira chinyi kuti ugone. Nokuti pamwe pacho iwe wakagarwa unogona kutadzisa mudzimu kuti udzoke zvekare uchitaura zvakanaka kana uchiendera mberi nedare. Saka ndezvimwe zvezvimwe zvatati tionesane mhuri yeZimbabwe. Pamwe pacho tinogona kudaidza hurwe nepausiri, uye zvekare mudzimu kuuya kwawo semazivire angu, mudzimu uyu unokuparadza. Kana mudzinza mukaita nhobo, musamuchona kuti unounganidza sedzinza wogadzirisa pari kurema musha wochena, zvomira zvakanaka. Zvinotibatsira kuti nhamo dzedu dzatiri kufamba dzirambe dzichienderera kumberi. Koita mudzimu kuti watokanganiswa iwo pachawo unochema. Kana unongotaura kuti ndakatanyangirwa, ndakaiswa rima, handichakwanisi kuona zviri kumberi. Ndobva kutotanga vaya vanga vasingagutsikani kuti aizviitisa kana kuti anga azvirombera. Saka chandiri kukumbira ndechekuti isai musoro pamwe chete pamudzimu wataura mukati medzinza renyu, mumuchengetedze. Nokuti uyo anga achitaura ukavhagwa, ziva kuti mhepo padzinouya munokundikana mese. Hadzitarisi kuti waizvitambira here kana kuti wanga usingazvitambiri. Kuchema ndekumwe, nokuti kutambura kwangu nehama dzangu dzatamburawo, asi ndikasunungurwa nevedzinza vasunungurwawo. Pamudzimu apa ngatiti tinoziva kuti mudzimu kana uchibuda munhu akamhenga achirarama kare ozobuda mudzimu. Ngatiti inini Robert, upenyu hwangu hwaisekesa, ndakanga ndiri rombe, ende vanhu vachitoziva kuti uyu chabata hapana, zvimwe nekutozviitisa nekumukana pamwe ndinogona kunge ndichisangana nayo, asi chandinozoumba mukati meupenyu hwangu inini hapana. And unogona kuzove muenzaniso wekunzi musaitisa Robert nekuti irombe, handiti ndaparara. Ndozoti makore nemakore vemhuri vandairarama navo vachiriko vachiri vapenyu, ndakuzobuda ndichiti ndiri mudzimu. Ndinogamuchirika sei ivo vanhu vachiziva kuti munhu akatadza kuzvichengetedza ari mupenyu, iye zvine zvaakuda kuzoya ari mudzimu achiti pamazano. Chazvinoita chekutanga, haisi midzimu yese inodzvova, maninzwisise. Onguurai varombe, asi mukatarisa pamazano aivakadzinza pamwe aibva pamunhu iye rombe. Zvinonzi zvipo hazviende zvese pamunhu umwe chete. Agona achiumbidzira, imi vacho muri kuti mune pfuma asi hamugoni kuirongera, asi ndiye anogona kuronga riri rombe. Pakuuya kwake anouya zvekare sedzimu, otaura kuti ini chandaita ndaibatanidza, kana kuti ndaikwanisa kuumba zvinenge zvakupunzika. Asi nokuuya kwangu handina kuuya ndiri ndega, kumashure kune vari kundituma. Toti kuna sekuru vaiva muvhimi. Sekuru ava ndo vati aiwa, chiregei huvhimi huuye, asi ndindatanga kutaura, asi zvandataura hazvide kuti pangu ndipapo pandira ndinovaka, kapane chanetsa mudzinza ndanichivaka. Asi kumashure kwangu kuna sekuru vari kunditi kune muvhimi achauya zvekare, manzviza. Asi chinonetsa shoko rekutanga ratanga kubatwa nderekuti Robert Romberiya ndo rataura. Havasi kutasa chiri kumashure zvekare, nokuti munhu hanzi anogarwa nemudzimu mumwe chete. Zvakuenderana nemoyo nehana nokunzwisisa, chero minomwe inogona kugara pamunhu mumwe, asi mumwe nemumwe une zvawakamirira. Kwete mwakuti uno ndinorapa, ndinovhura masango, ndinoshava, zvakusiyana nokuti chigere chinobata papi nepapi. Asi kana aiva rombe, pamwe urombe hwacho hwaiwa kuti makatadza kukumbirira mudzimu uri paari, maingogara muchishora. Nyangwe aitaura chinhu chokuzoita kuti asimuke amaikwanisa kuchitambira. Zvinogona kumupa urombe nokuti kuramba chivanhu unoita rombe. Nyangwe zvichinzi waibva nepfuma, panguva yaunozviziva inoparara.
asi ukadzokera mazviri wakusimudzwa zvekare. Saka hatinyanyi kucherechedza kwakabviwa nokuti hatikwanisi kucherechedza zvekare kuti vakuru veva kumberi kwedu vakakwanisa here kususukidza nhau dzevapa mwana. Hatitangi kucherechedza urombo. Ngatitese chiri kumafudzi kwake nokuti hazvigoni kuti mudzimu unonzi wauya kuzotaura pamunhu anga asina chiri paari. Notisaka mutiona pandare munozviziva here kuti mumusha maitwa chivanhu zvonzi bongo chaitwa nani zvonasekuru zvonzi ndini sekuru vacho handiti. Ndosaka iyo panotoya neurombe hwakandotaura munozviziva here kuti dzinza raibatanidzwa nai nemimera nepfuma aikwanisa kuronga kuti ukwanise kutenga kana kumisa musha ndiani. Nokuti unogona kuita upfumi ugotadza kana kugarisana nemhuri yako yawakabara ugotadza kuwadzana zvekare nevedze, asi uya akashoreka anoti mukoma makurasika kana kuti anzvadzi makurasika tadii tagadzirisa apa neapa tione tazviendera mberi. Haana kuvaka here kana kuumba nokuti ane pfuma akundikana hatokwanisi kuzviita, asi uya akashoreka anokwanisa kuzvisimudza uye zvichitaurika. Saka ane kodzero yokudzoka zvekare. Ongo saka zvikonzero zvaakuita kuti ngatiti mumhuri munogona kuita magenerations sekutaura wamaita muchiti mudzimu unogona kuuya uchiti maiziva here kuti mumusha menyu maitwa chivanhu kudara handiti. Nekufamba kwenguva zvikonzero zvinozoita kuti vanhu vasiye chivanhu ichocho chii vaakuzonyanya kunamata kureva here kuti hongu vanogona kunge vachiita chivanhu ichocho asi vagoona kuti pundutso yatiri kuwana tichiridza ngoma nekubika madoro hapana, zviri nani zvazvo tisiyane nazvo titange kunonamata nekuti uko kwako hatitange nekumboungana tichinzibika wa 7 days mohumirira mozoita sei. Ndakungopfugama ndichizvinamata nekuti izvi ndazviedza zvaramba. Midzimu yacho hapana chandiri kuti nhasi ndakagara pasi ndoti inini saRobert midzimu yangu yakandikomborera ndakapiwa ichi. Chazvinoita mudzimu chaiwo kana uri mudzimu hauye nourombe mudzinza hazvigoni kana muchingotevedza zvinodikanwa nedzinza renyu hazviiti. Hakuna mwana zvinonzi musha une dzimu musha wenherera manzwisisa unokokorodza dzinza rese ene pamba pane munhu anogarwa nedzimu hapafi pakarariwa nenzara nokuti vanotoziva kuti ndiri ziso richatarira ani nani. Ndinofanirwa kuti ndikomborere kuti vagondiona vagondiziva vagokwanisa kunditambira. Ukationa mudzimu unoya nenzara ngaucherechedzwa kuti wakabvepi nokuti pane pambo kuti ndinogara chitaura kuti tinopembedza ngozi chaiyo inogona kutipa nhamo mumusha tigopembedza uroyi wokuti wese asimuka mudzinza anofa pachinzi pane dzimu rinodzvova kuna zvakadaro. Asi chatakatanga kupembedza ndicho chinogona kutikanganisira nzira dzedu. Koita zvekare nhau yedoro inotinetsei. Doro rinoda kubikwa watanga wafunga iwe pachako wazvinatsa. Handikwanisi kuti maoko angu akasvibaya ndoomberera mudzimu kana kuomberera zviyo zvacho zvinobikwa doro hazvigoni. Kana kuenda kuhari dzacho dzine doro nosaka muchiona kuti vakuru vedu vaitoti tinotsvaga vagumaura kana kuti vakwegura vaya ndo vanonoribika rigoiswa muimba yaro kuti hakuna kana mwana anosvikako. Zvichaitwa nevakuru vagokumbirira vagopedza. Imi chenyu maingozoona iri mikombe muchipiwa handiti. Asiko zvinokuda kuti zvakunetsa kuti pamwe inini pachangu handina kuchena ndoda kuomberera zviyo kuti tibike doro remagutwa mumusha angauya sei isu pachedu hatiwadzani. Chekutanga Mwari kukumbira kuti sekuru chidzoka mwachiti kunani muchiite atichaite izvozvo handiti. Asi tikaita nemoyo wose kuti uyu ari kukumbira achigutsira chiri pasira uyu kukumbirira mwanosimudzira toti taita chimwe chete vanokwanisa kutinzwa vanokwanisa kutambira kuti kana tichichimati mumusha mapinda nzara parinopera kubikwa doro iroro munenge mune chamakutopupura. Kukumbirira kunoitwa zviyo izvi kukumbirira kwatinoita izvi zvinopindurwa muswando zvenyika mumvura izvi zvigoita kuti vadzimu vanofara nokupembera pagova nezvapupu zvemakope kana kuti zvehope dzinotouya kuti zvamaita zvanzi ndichasunungura. Musamuchena kune vashavi vanotobuda panze
woti ndangonzwa kuti ndiburi agora kunononga makwati akagodzokana mumwe agopinda musango agonovhima agobata mhuka kana kuri kutengesa agotengesa pagova nenyama ichatodyiwa padoro iroro. Saka hakuna mudzimu unoya neurombe. Ino hangu ndinozviramba. Tichitarisa mudzimu nechitendero chechikristu kunamata, chakareruka ndechipi? Nekuti tinonzwa vamwe vachiti ngatiti nini Robert ndafamba kwandinge ndafamba ndonzwa zvematare edzinza rekwedu ndoda kuda kuzvifambira. Vedzinza vanogona kuudza kuti watanga wakuda kuti simudzira mhepo wada kuti paradza. Vana baba vedu vakambozviita vakazvisiya iye zvinezvi vakunamata. Kuiwewe zvipo zvaona kuti tangira izvo? Chekutanga ndinoti hakuna hwendo husingagume. Hakuna munhu anorarama nekusingaperi. Mukatarisa vakuru vedu hakuna kana mumwe chete. Saka kufa murawo inzira inozikanwa nomunhu wese kuti munhu achafa kuenda kuna Mwari. Saka usatarisa kuti vakafa nokuti wochafa. Hakuna munhu akanzi anorarama nokusingaperi. Saka mashoko iwayo akatoshata. Nokuti chinoita kuti unamate kuza kuti chichasara pasi inyama asi mweya wangu unoenda. Saka una kodzero kushoropodza vakafa. Nokuti inzira yaunotori zvinonzi kutoseka urema. Okay. Une mumwe usingazivi mangwana unoguma nepi. Ndezvokuti haukwanisi kuti vakakundikana nokuti kurarama kwenguva yavo yanga yanzi yagumira ipapo iwe ndochasimudzira. Nokuti mukatarisa chivana hachipendehwe. Anzwisisa? Kuti inini ndinda chagumira pandiri. Chinotosiwa vachatevera ivavo vana vacheche ivavo. Vanototanga kuchiita chivanhu vasina kana zuva rimwe ravakaudzwa. Asi anotoita kutotanga kuita munhu mukuru ari mwana mudoko. Agoziva kupururudzira, agoziva kukumbirira. Mungomunza wakazviva nepi zvonzi handizivi asi ndinongoziva kuti vakuru vangu vaizviita. Nokuti patakakura muno mumusha maiva nehari dzaivamo. Patakakura muno mumusha mune zvaiitwa. Zvichatipa simba rekufamba kwedu kuzati inano iyi zviri kuita mwana zvaitwa nambuya vake. Vanotozviita ende zvichagara zvichitoitwa. Nokuda kwokuti mudzimu pane paunotogumira. Nokuti zvikaramba zviri pamunhu mumwe chete mangwana mamuteereri. Kuti iko kubudirwa kwake kusingaperi kubudirwa wai. Samtona kuti mudzimu akatofa unotosimudzira pane mumwe. Kana huri upfumi hucharamba huchingovirikana huchipinda mukati medzinza. Saka usashoropodza kuti vana baba vedu vakafa. Vakafa inguva hatisi kuzviramba. Asi kuna vavakasiyira. Acharamba achisekusiyira kwamunongoita dzinza kuti isusu tagara tiri vana vekwanigi. Achaberekwa notondiri mwana wakwa ndo mafambira nechochivanhu iwayo. Hazvireva kuti vakakundikana. Uye zvekare pane rimwe dambudziko riri kurwadza nokurema. Kuti rufu hurimo mudzinza. Hakuna musha usina makuva. Chiri ipapo. Hakuna musha usina uhwere. Raita dambudziko guru rikuita kuti vanhu vari kubudirwa vanongedzwa uroi. Kwakagara kuchifiwa, kwakagara kuchihwariwa. Handiti. Saka musati nokuda kwokuti mudzimu nemhaka yei kwazohwariwa kana kwafiwa nokuti pane mudzimu mushamedu. Hazvireve chinhu. Nonyange ukauya pauri nyangwe Jesu chaiye vanhu vaitofa pamwe pacho varipo. Asi ziva kuti zvitambirei zvese. Asi kunzwa kuti manhepo ari kurova mwana achitaura kuti inini ndini ndauraya kana kuti ndakaromba ndozviri kutaura pamwana. Asi kana huri hwere tinohukumbirira takuti dzimu chitirapirai mupwere. Handiti zvakuonekwa kasimba ravo. Kana kuri kufiwa aiwa haisi mhosva. Nokuti vazhinji ndo zvimwe zvakuita kuti akwanise kusiya chivanhu ichocho. Imi muri kunongedza munhu angaware dzimu kuti akafa sei iwe waivapo. Mudzimu unoenda otosara ari munhu odzoka. Kana mimi muchiti mudzimu hauende samuchizoti iwe wakuti jairira asi nguva inosvika mudzimu munoombera. Asi nguva inotaura naye haukwanisi kana kuchonjomara pasi uchitaura naye. Handiti zvatoratidza mupatso kuti atova munhu uyu. Asi nguva inosvika mudzimu haudziwi kuti gara pasi dzikama vaombere vakwazise vape chikari vape mafembo. Handiti zvinhu zvokuti wega unotoziva. Asi dai zvichinzi mudzimu uri pakati pekupanda munhu odonha ofa. Chinocherechedza kuti chii chaitika. Mudzimu ndiwo here nehondo yabaya mwana. Noti pamwe chikoro chizo mudzimu taura ndatangirwa zvinowanikwa
saka musaremedza vanhu vanogarwa nemudzimu. Ndezvimwe zvekuti munhu anogarwa nemudzimu anoomberera kuti ambuya kana sekuru kana tete zororai indakundikana. Mungauya here kuzondipa jangwa rekunzi muroi? Mungauya here kuzondipa jangwa rekuti ndigare ndichinongedzwa kuti ndindapedza dzinza? Koita zvekare kuti pane nhubu dzatowana mukana wokupinda napo nokuda kwokuti nometa nemudzimu. Yanonotsvagawo chimunhu chake chanyika choti enda unouraya chazvo tigogezera maoko nometa iyeyo. Zvinorwadza zvinorema kumunhu anoziva ndakachena. Nosamuchero munhu ane mudzimu atara kana mati tiende kupi makasununguka handirambi. Kana musina mari dzokuti zvezvifambiso ndinokuwedzerai. Inzira kuti akuedza kuzvinatsa nokuti vanhu havasi kukwanisa kuzvigashira kana kuzvitambira. Vanhu vanoti hongu isusu zvemudzimu hatisi kuita. Zvakakosherei nekuti tinozonzwa vamwe vachiti ndoda kuenda paguva rababa vangu, ndoda kungonoona paguva rababa vangu kana ramai vangu kana kuti tiraonesa maruva, asi zvemudzimu hatichaita. Asi pakafira madzitateguru avo vanenge vachipaenda. Zvine kaconnection kapi uko vachiti hatite, uko vachienda panzvimbo yemusha mave nemakuva? Zvakangofanana nemunhu anozvibira nokuti uri kuramba zvinhu zvauri kuita. Inini ndinogara ina hangu pachangu ndogara ndati munhu yeinhubu inourayisa uye achitiza. Chaita kuti utenge ruva uchizati vakatoenda vakarova, ndinotosvika ndichikanda kana ruri kweza, kana ndichikanda zvandokanda ndinokanda ndasvika ipapo nokutoombera kuti baba ndauya ndiri mwana wenyu hachisi chivanhu. Watoziva kuti kune zambuko. Inini ndinoramba vanotaura kuti tinonyengetera, ipapo ndinoramba ndichingogara ndichizviramba. Munonyengetera hongu, asi mukati mekunyengetera chii chamunoita? Hamudzokerere kuchivanhu kwacho. Hanzi tinoda kana kwava kutaura kwavo kaitoda memorial day yakamirirei. Maitaura kani chirungu yakamirirei. Warangarira munhu akafa zvoita todzosa mweya womufi uya. Notukachati baba vangu makaenda ndinochema neshungu handiti vanobva vatarira vanodzoka. Vakutotarisa kuti chii chaita kuti vanhu vangu vacheme. Tadzosa mudzimu. Asi muri kushandisa nzira dzokuti dzakapfupika. Muri kuzvitora nyore asi muri kungodzokera. Sei muchiti imi pamba penyu hamubike doro hongu manamata tunozvimba. Zvinonzi tengerai vachauya doro vana sekuru vanani vanotengerwa doro muchinamata. Madiko varangarira mukereke mati vedese kereke ndafunga ndirangarira babangu muri mukereke imomo madiko zviita. Asi munotoenda kwavakavigirwa mugotsvaga fuko iri tinonderechenura makwarai fuko iri. Se muchinda muchinorifukidzira paguva kana pasina chivanhu muri kurifukidzirei? Ani vati nzira dzenyu ngadzicheneswe nekujekeswa nefuko iri. Saka muri kuitei? Matodzokera noti pacho pamunodzi muchinocheta munozera vatanga vaombera vachicheta paguva vanoti vanonamata. Pakuritora mozara chohwe varoora vaya vanotopururudza munozviziva mururi inoitwa kupi kuchivanhu. Matodzokera saka hapana nzira yamuti muri kutiza nayo. Munotovatiudza kuti tinoda mari handiti mari yakamirirei? Pane chadzoswa kamumusha acho vamwe ngadzoka mari iyayi ichaombererwa zvaonekwa tinotenda varoora ka mubva matora. Imi vana tete varidzi nanabamunini vedzinza mune muchiridza metegwa varoora achitora. Sandizvo zvinoitwa. Saka mudzimuka watodzoswa matoita chivanhu chacho chamuri kuramba ichocho. Se muchizoti munhu akafa munodira ivhu handiti ivhu kuivhu hanzi kuvhu mugodira zvekare mvura zvotorati muchagara muchitoda kunyorovedzwa handiti muchitoda kunyausirwa matambudziko enyu aoma iwayo. Munoziva pamuchavadaidza kuti baba vedu ndavarangarira kana sekuru matodzokera. Saka apa inini ndinogada kudza kuti imi munonamata muri muchivanhu chakakwana chakazara. Kana muchiri kungoita kuti tiri kuvarangarira hazvigoni. Muri kutodzokera nokuti tarisei nzira dzamunozoshandisa mukurangarira. Hamubayi here mombe sechipiro zvinonzi usari. Asi haina kuurawa here chinhu tiri kurangarira mukomana.
isusu pachedu tichitambira mudzimu tinotopira mombe tototi pamwe tinotodawo mombe yatichapira kana mbudzi yatinopira tigodya nyama sataita chimwe chete asi nzira yatashandisa pambacho tiri kuhwandirana tichitenderera asi tiri kungodzokera munzira yatatiza iyoyo saka hapana zvatiri kureva kana tinoshoropodza vamwe sei imi munonamata munoti musango chamo mukaonekwa shato inonzi aiurawi inoyera munozviziva isusu kuchivanhu tikaona tinopururudza asi watutauro iyi aiwa isiyei aiurawi unozvipa mhaka handinambona kana munhu umwe chete anonamata anonzi munotonga kana ikatosvika muri pamakereke muchinamata zvonzi tashanyirwa nevenenzvimbo vachibvedu kana musingavimbuti kune chivanhu saka pamwe pacho ngatisada kuita sokuti divi ratiri ndo rakanaka kana kuti divi ramuri ndo rakaipa uyu mugwagwa tiri kufamba chandinoziva kuti wabva nouku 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 zambuko nderimwe uye hwisi huchangodaidzwa nehumwe huchangonodira mugungwa rimwe chete saka musashoropodza vanoita chivanhu musashoropodza ndamapfugama kunyanya kumapfugama kwaita dambudziko haya munhu wese ajova muroi ndoti munonyepa vanhu vechivanhu munozera kuti vane hunhu kudarika vanhu vemapfugama munhu vechivanhu vakasangana vanokwazisana voita chimwe chete zvinonzi ungava mukombe umwe chete vanotambidzana kuti vagoguta vese asi vekumapfugama hamukundi vanosikana urombe asi kwedu kuchivanhu tinosimudzirana nokuti tine rudo takarayirwa tikadzidza kuti zvinonzi seka urema wafa uye murombo munhu hafi akavigwa ari mupenyu ndinomuda neurombo hwake ndini ndine kodzero kumusimudza ndaona kuti ndinowana saka pamwe pacho vanhu vechivanhu aina hamwe ndokuremekedza mune hunhu mukatarisa kuti kurasa hunhu kwakanyanyisa kumapfugama vashoma sekuru vanonongedzwa kunzi vabata muzukuru modari munozviziva asi tikaenda kumafundisi tikaenda kumaprofita zvinonyadzisa kuti unoita barika revana vemukereke uri kuumbei zvangofanira kuti mavadzinza rimwe chete usikwedi kuchivanhu tinototi sekuru hanzvadzi pandichabvunza mutupo ndoti munozere ndokwakabva mbuya vangu muri sekuru vangu wabvunza kuti undokwaandakarohwa muri tatoumba ukama saka ina hamwe ndoti vanhu vechivanhu aiwa vane hunhu uye zvekare vane tsika kashoma munhu wechivanhu anopfuura pakati pevanhu anoti pamusoroi tipindewo moenda kurutivi humwe chete zvakadza ndaremekedza nokuti ndinozati handikwanisi kutsika mumvuri wako noti handinadzinza newe mumvuri womunhu hautsikwe asi wemapfugamo vanoridza tsamwa achipfuura paro kamuti kwaziwa achiona wakabata nhekwe anoridza tsamwa saka taumbei isu tizatise tiri vanhu tatokanganisa saka ngatizive kuti hakuna anoziva magumo iwe uri kundiseka nhasi mangwana ndiwe sei vazhinji vachibva kumapfugamo vachirwara vachienda kuchivanhu handei vanhu vakunovaka makuva tinonzwa vamwe vachiti ngatitangi tafamba chii chinenge chinotsvakwa kuti munhu afa makungo vakaguva asi unonzwa vanhu vachiti ngatitangi tafamba chaita kuti mufambe moda kuziva kuti paguva pedu hapana kuitwa ushimwa here uye chepiri pane dzimbe ringakwanisa kuturuka kuti riti pegwara reguva iri musafunga kuti hongu vangatsvaga zvokuchena asi vakutsvaga mudzimu unoturuka pakufamba kwavo unototaura vachivatungamirira kuti apa pakachena apa hapana apa gadzirisai makadai asi zvinoreruswa kuti ngatifambe zvitazoti kunongori kufamba asi kunotsvaga dzimu iroro riri kurangwa nozonzi chazodavirwa kwachaendazve ivo vatete vandu hazombodirwa kana sekuru vabva vatongotirongera zvazviita zvega hausi wamam chinotsvaga uye pamwe pacho ivhu rakangwara rinotokuomesai musoro imi vechidoko kana kuti vechikuru muti ngatitsvage mwe achiti ngativakumanotari vakwe muti chaita kuti zvinetse chii ngatifambe anditi pachaita nzira yekuti muzive kuti apa pane mudzimu uripo mashoko achataurikeko mucharamba muchiumbidzira muchadzokedzana uye makupuwa gwara uchamaita magonere kana kuti matadza mangwana zvikadai mukaona toti guva raundomukira mukati zviri kurevei muchaudzwa kuti hongu muda kuvakira asi uyu mambotarisa here kuti paari pane buri riripo
zvoda kuti uyu akafa uyu ane kutsutsumwa kuri pari, uye nzira dzakaenda nadzo dzinogona kumutadzisa kuti zvimire zvakanaka. Mungavakira nhasi asi mangwana munofuma zvakangotsukidzana pazvanga zviri. Kwete pambokuti pamwe mudzinza mune ushereketwa kana kuti mune nhau dzirikufambiswa zvakanaka, vane maitire avanoita achada mufambe mugozowana mudzimu iwoyo wamanga muchimbodzinga. Tinotenda mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi Mbuya, takatarisana nematambudziko ari kusangana nevanhu vane midzimu uye zvakare nekuti Mbuya Zaruramasango vanowanikwa kupi mubva mazobvara zvenyu nekambo. Ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vana veZimbabwe musacheuka mutsindo rumashure menyu kunzwa kuti kune munhu anoti siya chivanhu, usanyepewa. Chakaita kuti uchitevedze ndiwo unochiziva. Uye zvekare musha wega wega unezva usatevedzera shamwari yako nokuti ine maitiro ayo inotoita kurudzi rwavo. Rambai muchiita zvamakajaira. Iwe ukaona kuti chivanhu ndo chinoita kuti usumuke, usachisiya. Nyangwe zvikanzi hande tinotsanya, iwe enda nedoro rako unomwa uri mugomo imomo chinopira. Unopindurwa kutodarika vachari kuti nokuti ava vachanamata vachikushora. Asi unopira uchiti neava muvakomborero vandafamba navo. Ndiwe zvekare unokwanisa kupinda munzvimbo dzinoyera uchikumbirira kuti apinda mukati memasangweni. Saka musatya vari kutaura. Iwe chakakupinda muchivanhu kuti ufembe bute uri mwana mudoko ndiwe unochiziva. Chakaita kuti unwe doro usingadhakwe ndiwe unochiziva. Hazvina kuti kunwa doro zvareva kuti unorasa hunhu. Asi pane zvakawanda zvinogona kutondidzoredzera ndigosimuka. Saka ndoti handei mberi nokuramba tichiita chinyakare. Vasingadi hatimanikidza, hatishora, hatishoropodze. Ivo ndo unozoita uri kuzvirambira. Asi isu takatendeuka kwazviri. Aiwa, ndoti rambai makasimba, machembere nemachangamire. Zvatinochemera zvichaita chete, zvinonzi vari mugomba vanoramba zvavo. Asi kana tavachemera aiwa vanotidavira. Ndinoti kwaziwai mose ndichikukwazisai nemufaro mukuru ndichiti musakanganwa kupira kumachembere, kumachangamire, kumadzitateguru, madzimbuya, madzisekuru, masvikiro, mhondoro nemakombwe. Ndinotenda. Hamuna kuvaudza kwamunowanikwa Mbuya? Ini ndinowanikwa muguta guru reHarare kunoitwa kuGlenview 7 kumanew stands. Hausina hamba munozondifonera kana mada kuuya ndokuzivisa ipa ndinowanikwa. Vazukuru venyu muri kuvavharira nekambo kanonzani? Ndichavavharira zvekare nekekunzi vari mugomba voramba kudavira. Asi ndine kudetemba kwandichaita kuti muzvinzwisise kuti zvairevei. Tinotenda. Vari mugomba moramba kudaira haiyeoye. Vari mugomba moramba zvenyu munyerereka. Moramba kani munyerere. Vari mugomba Moramba kane, moramba kane. Vari mugomba Moramba kane, moramba kane. Vari mugomba Moramba kane, majebere. Vari mugomba Moramba kane. Vari mugomba Moramba
Asichandinochema nokukumbira semupwere ndiro kagwara hongu tinoziva kuti sekuru makagumbuka nokuti makauya pamupwere akanga ine mukaka pamuno asi paanopinda akamukati medzinza aiuya achijova achiri ndauya akamukati memushanditambireivo asi nokuda kwekusaziva pamwe choti kwaiva kuziva vakaramba vakati hakuna dzimu rinotungamirirwa nemupwere asi nhasi nochitarireka kuti kufuratira kwenyu zvakutipaka nhamo nemazudzo zvatakungoparara zvisina tsarukano nokuti imi maivhumbamira zvino zvamakaenda hakuna kana mumwe cheche akakwanisa kuzoziva kuti ndeipiko nzira yatichakudaidzai nayo zvino nhasi uno chakuungudzaka toimba karumba kuti vari mugomba maramba kudavira asi imi pamunocheuka muchinzwa iri mhere munoti ndakauya mukati memusha wangu mukandiramba asi chatakuchemaka kuti chiti paigwara hongu pekutanga chakaposha asiko zvino zvataziva kudai chirambaika muchiri pagwara rakajeka tinozviziva kuti makashoropodzwa mukanzi muri ngozi tinozviziva kuti makashoropodzwa mukanzi muri chikwambo mukashoropodzwa zvekare mukanzi muroyi asi imi chenyu chemeuya nacho ndiro gwaraka rakajeka zvino toti motitariraka imi kamuri mukati memasango musati kamapinza bvute renyu mukati memusha kuchiumira semumvuri unodzingatira zuva changu kuchema kuti aiwaka patakaposha paya toti riregerero tinoziva kuti hamurange makabata demo mwoyo wokubereka ndowotochema kuti cheuka ivo vapwere nhasi unotarire mukati medzinza hakuchisina chasvitsa makore kana 50 vanongowira pasi vobva vatsakatika zvavo asi ini semupwere handina kukurambaika pamakauya ndakaenda wani mukati memusha ndikareva wani ramakanga mandituma kosei nhasi mafuratira chose nekuchema kwangu ingani paya makare kare meuya muchitaura konhasi sei mangoya iri misodzi zvinochotoreva kakwamuri imi kamachembere nemachangamire ndotidzoseka mudzimu mukati memusha ndokuti vakaenda nyika dzimu vakwanise kukucheukai ramunochema ramunotsvaga rigodavigwaka nokuti zvinonzi ukaramba vekwako nevo vachakurambawo zvekare saka dora tachema kuti aiwa bikai doro mukati memusha kuti vari mugomba vakwanise kudavira vakwanise kunzwa mhere yamuchachema kana kukumbira.